This is the COVID-19 podcast series on Asake Online, where we discuss the impact and effects of the pandemic on the people in the Matabeleland region, as well as Midlands and Mashuba provinces. Vakuru vanoti, atingarasi mbereko nekuda kwekufirwa, uyezve kuipa kwechimwe kunaka kwechimwe. Zita rangu ndinoitwa Richard Shumba, ndinokugamuchirai zvakare pachirongwa chedu cheAsake Online podcast series, chamunounzirwa nesite. Tinoziva kuti COVID yakashandura upenyu hwedu zvakasiyana-siyana, asi nhasi tichade kuva tichitarisa zvakanaka zvatakakwanisa kudzidza panguva yeCOVID-19 lockdown. Pachirongwa chedu tichange tichitaura nakukutyika. Makadini zvinyi kukutyika? Tiripo makadivo. Aiwa, tinokugamuchirawo pachirongwa chedu cheAsake Online podcast series. Pari seiwo pamba? Pamba pari nani, tinotenda. Nhasi ngori nemibvunzo mushoma-shoma. Yanashida kuti ndingotaurawo nemi. Ndingada kungozivawo kuti panguva yeCOVID-19 magariro enyu anga ari sei. Magariro edu anga akati omei. So munhu wakura una makore 74 na ne chigwere cheshuga ne BP zvaitinetsa kufamba kunotsvaka mishonga. Mishonga yanga ichishaikwa muzvipatara zvehurumende. Saka nokuda kurema ikoko vana vakazongona dibete vandiise kusimasi. Ndaiswa kusimasi. Tainetseka zvekufamba kuenda kunotora mishonga. Saka vekusimasi vakazo plus kwakusingadivi vanhu kuzvipatara ikoko. Ivo vakazona dibeta vaite zvokupota vachitivigira kudzimba kamwe pamwedzi vachituma zvimabhaiki zvavo zvichiuya kutisira mishonga padzimba dzedu. Tinotenda hedu kukutyika nemashoko enyu pati nhasi padonzvo redu ratafambira. Tanchida kunyatsonzwawo kudivi renyu kuti panguva yeCOVID-19 lockdown pane zvimwewo here zvingave zvakakunakiraiwo zvamakakwanisa kudzidza pamagariro enyu, zvingave zvakakuafektai positively zvikaunzawo shandukowo mabe yakanaka chero yedu mune mamwe matambudziko amakasangana nawo? Pane zvimwe zvakanga zvakanakawo. Nyango machecha akanga azovhagwa, asi takawana mukana wokudzidza zvokunamata online tichiita magurupu edu emachecha edu tichinamuka tichinamata nokuparidzigwa mumafoni. Zvakatibatsirawo zvikuru kuti upenyu hwedu huwane hushindirira mberi nokudero. Uyezve takadzidza zvekugadzira masanitizer toga, tikadzidza zvekugadzira maface mask edu toga. Takadzidzawo zvakawanda tichirimawo zvemagarden zvedu kumabackyard kwedu kuti tiwanewo murivo nezvimwe zvakadero kuti tirarame nemhuri tiripo padzimba. Rumwe rubatsiro herwo rwamukawanawo kungave kuhurumende kana kuhama kana kushamwari kana kuchechi chaiko? Kana kuri kurubatsiro hapana kwatakawana, taingobatsirwa nemhuri dzedu. Vana vedu ndo vaingotibatsira. Kuhurumende hapana chatakawana. Taingonzwawo kuti kuna vamwe vari kubatsirwa nedzimari nezvakasiyana-siyana. Kuno kwatiri hapana chatakaonawo chakasvika. Gogo, tichisvika pamagumo echirongwa chedu, ndachida kunzwa kuti mune mashoko mashoma here amangada kupawo vatereri? Mashoko andinawo ndeyekungokurudzirana kuti COVID-19 ichiripo pakati pedu. Ngatingoedzai kuramba tichizvibata, kupfeka mamaski tisaregera. Tinokutendai kukutyika. Muvewo nezuva rakanaka. Tasvikawo pamagumo echirongwa chedu cheAsake Online podcast series. This is the COVID-19 podcast series on Asake Online, where we discuss the impact and effects of the pandemic on the people in the Matabeleland region, as well as Midlands and Mashuba provinces.